Baba. Baru kumanya. Hey. Pakai. Katengere matega. Hadi. Gaende. Saya bo. Ngadzoke. Hey, wangadzoke. Dzoka, mate. Uyadaye. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama ndinogara ndakakubatira pa channel yenyu 1 Kulian TV yekuti kana takutanga kubata nyaya chiro kana mumba mako mune mapete anodonha kumadziro. Saka kana uchinetsekana nemapete kwidza volume ndatoya. Iko zvino nyaya dziripo pari kupisa. Machina wamuri kuona vari kumhanyiswa zviri very legendary. Inyaya iyaya yekuurayiwa kwomunhu. Malocals asvika pachikamu chekusafara kuti aiwa enough is enough. Chidzokera chienda kumba kwenyu because amusvike pakunzi makuuraya munhu. Iye ari mushandi wako wanga achikushandira. Obva wasvika pakunzi abvunza mari, obva wasvika pakumunongedza pfuti kwakumudzima kuhafura upenyu hwemunhu because iwe watadza kumubhadhara mari. Saka vanhu vatadza kuzvigamuchira. Kudhara kwaimboitika zvakawanda vanhu vachimboti unoona sometimes musadaro ma-investors but ma-investor acho kana asvika pakuuraya vanhu hazvichanzwisisike zvavakuita. Ndakambozvitaura nga machina ngaende kurehab because zvakunetsa ende vanoprotectwa zvakanyanya ne-this government. Zvinova izvo zvinhu zvakutodzoka futi mupolitics zvenyaya idzodzidzi because ziro ndiziro vanga vane masoja kudarweni but vakamhanyiswa vese nemasoja acho. Fenzi yakakatwa ikabviswa, nyaya yacho ikangotsikwa ikangopera yakadaro. Nhasi ndo pavari kubuda vari kunzi varova munhu nepfuti zvisina kufadza vanhu vakusvika pakuvamhanyisa. Nyaya iyoyo iri kukandwa mumacircles epolitics because vamwe vari kuti VP Chiwenga ndivo vanoshandidzana nemachina nekuti vakanga varwara saka vakanoponera kuchina. Asi susu takatarisa nyaya idzodzo ndo nyaya dzatinoti ndo nonsense. Vanhu vatinotanga kublema itimu rinenge richishandira ma-local government vaya vanongosaina mazisignature ekupenga. Machina ubva vaya vachinofongora makomo, vachinokodobora kwese vachinekukonongodza zvinhu zvekuti hazvinakidze, hazvichavaraidze nemasignature mahombe kuti fini kuti vanhu vaya vanzi vapinda munyika zvinenge zvambonyatsosainwa nani. Ndo zvimwe zvezvinhu zvekuti zvinenge zvichitipa hasha. Handiti muri kuzviona but iko zvinezvi ndokumhanyisana kuri kuitwa. But ndiri ipapo ndabva ndasangana neimwe nyaya. Amai Opah Muchinguri vari kukomplaina zvisingaite nenyaya yevanhu kuti please imi vanhu especially team repa social media hanzi mirai yamuri kuita iyoyo yekuda kutanga kuda kunopindira nyaya dzekudheni kwangu dzekuda kukanganisa family yangu PC zvekuda kudidi. Nyaya dzakawanda dziri kuitika because takazonzwa amai Opah Muchinguri vanombotaura vachitanga vari kubuda musaga sometimes vakataura vakadai vombotanga vakadai. Iko zvinoita vari kuti mudada kubvisa ningirikina ari kuisa zviri kudiwa nevanhu, zviri kudiwa mutungamiri ari kudiwa nevanhu. Ameno nyaya dzavanga vari kungotaurawo ine ofuchi nangu andodombo zvidairira stereki but vanhu vaitaura zvakawanda on social media. Izvi zvava kutaura kuti vanhu chimbosiyana nevana vangu because chinoitika ndechekuti mwana wako anogona kunge achitodzidza nevana vevamwe vanhu kuchikoro ikokoko ndo panotangira nyaya. Kana kuti mwana wako anenge achitoziva nevamonzi aiwe udza momuzwa kwasati jerire maniwe type ipi zvinhu zvavari kuita izvozvo maona pane nyaya yacho. So manyaya emabudiro iri kuita panapa yakanzi zvoni I won't be silenced. Muchinguri claims rivals targeting her children. So, Muchinguri Kashiri, who is also the ZANU-PF chairperson, said she would not be silenced by some social media users who were allegedly attacking her family. Defense Minister Opah Muchinguri Kashiri has struck a defiant tone as she complained about social media opponents and cyber bullies, saying they are attacking her children and that of other ministers for supporting President Emmerson Mnangagwa's continued stay in power. Muchinguri Kashiri, who is also the ZANU-PF chairperson, said she would not be silenced by some social media users who were allegedly attacking her family. She said her family's privacy had been invaded after she told a gathering at a national prayer day in Mutare a week ago that Mnangagwa remains the country's best foot forward. In an exclusive interview with Newsday, Muchinguri Kashiri said she was not in the habit of responding to social media trolls until recently when they targeted her children. Well, you have never seen me responded to trivial things on social media, she said. We have important things to do, which include developing our country, and we are busy preparing for the annual conference in Mutare. But on this one, let me respond. ZANU-PF holds its annual
conference next week. Why involve our children in ZANU-PF matters? I think those people are high on drugs, she said. Social media is being used as weapons by our enemies. People are going to social media to fight, but honestly, why involve our children? They should attack the mother, not my daughter. They want to silence me, but they will not silence me. My daughter is well groomed. She knows what is right and wrong. I have since told some of my fellow ministers that they should be on guard because people have turned evil out there targeting our children. Our children can be dragged. In fact, we have said they should limit going out. Muchinguri described cyber bullies as lazy people. President Mnangagwa has said he does not like lazy people, and these are people we are seeing on social media. She said they are lazy and high on drugs. Muchinguri Kashiri's response comes after one of your children was accused of running an underground criminal network. ZANU-PF is torn apart by factionalism linked to Mnangagwa's succession. Mnangagwa's term of office constitutionally expired in 2028, but his loyalists want it to be extended to 2030. The president has previously stated that he is a constitutionalist and does not intend to extend his term of office. Muchinguri Kashiri said ZANU-PF members were united in support of the party leadership. There is unity in ZANU-PF. The leadership is united, she added. Political analysts Kahari said Muchinguri Kashiri was justified to complain about her children being targeted by her opponents for political benefits. Muchinguri is entitled to political opinions. Her daughter is a private individual who deserves respect and protection from unfounded allegations, he said. So nyaya yacho yakareba ihombe, takada kuramba tichingodzika tichienda tinoona kurara pano, of which isusu chinhu chatisingade kuita panapa kuzoti tikotseresane tichiudzana zvinhu zviripo. But there is one thing, ende pane mastatements andisina kufarira anga achitaurwa ipapapa atinofanira kuti tibva tangoonesana. I understand kuti sometimes vanhuwo vanogona kunge vazoisvika pakubhaiza kana vachinge vazoataka vana vacho physically, because mwana at the end of the day hazochoose kuti ndoda kuzvarwa naamai benzi kana kuti ndoda kuzvarwa naamai vane utsinye kana ndoda kuzvarwa naamai vanoita zveZANU-PF. Handimi kuzviona, but ipapapa munhu kuti akungosafa ma-consequences, because mwana wako anenge achitambawo nevarombo vanokwanisa kukuonesa kuti iwe ita plan, udza momuzi wako vati nyarewo, you understand, iwe ita kudai so, udza momuzi wako vazoti dai so, iwe ita kudai so, udza ningiri kuna wako zvaakuita izvi hazvisirizvo. Handiti muri kuona pane nyaya dzacho dzese idzodzi. Saka ndo zvimwe zvinhu zvinenge zvichinetsa panapa, asi Muchinguri wachema. But pane nyaya hombe andisina kufarira zvangu inini, inyaya yekuti hanzi vanhu vese ivavo they are lazy, they are high on drugs. Come on, mukutoti muri kutofighta madrugs, makutoti vanhu vacho ndewe madrugs, makutotanga muri kuto. Why are you mocking chinhu chamuri kutira kupedza? Why are you mocking them? Why are you mocking people? Muri kumoka vanhu vacho vari panhingirikini vari kuti they are high on drugs. Kuita sei madrugs vacho ari kutengeswa nevakuru vacho vemuZANU-PF ivo ndo vari kutopinza ane mari acho, because they are untouchable those guys. Vanoto hamuna kuona mwana waMugabe Musuna akabatwa aripo paline up rakomana vemadrugs, iko zvine zvakanongobva angonzi bheo atobudiswa. Saka zvese izvozvo havari kuadresa kuti ko imimi vane maleaders maakutengesa zvinhu zvise, vada kungomirira kuti vangoseka iwewe nenhamo dzako kuti ukaona vanhu vari kutaura zvinhu izvi madrugs they are high on drugs. Ndo zvinhu zvinenge zvichiitika, but nyaya dzeZimbabwe hadzipere muri yeZimbabwe. Zvinhu zvekuti tinenge tangopfurawo nepanapa tichingokwanisa kuonesana kuitira kuti mukazongoswera kana mazogara moonesana kuti zvii zviri kunyatsoitika kuZimbabwe. Ende inini ndo chibasa chandinenge ndichingopikira kuti ndingoya ndichingokuudza nhasi kuita zvakati iwo sazvinetse uchitsvaga nyaya ndokutsvagira iwo ingosubscribe, gara wakatena on ma-notification bell wako, umeka sure kuti walike mavideo angu ende ndichiwanawo panapa. Nyaya ndokuramba chingokupa dzese dziri kuitika, usastrese kana uzomusicha tsvaga basa, tsvaga mari, uchengeta mhuri. Nyaya ndokutsvagira inini ndokupai. That's it. Saka panapa ndopa Kulian TV. See you in the next one. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika, nechawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulian, yeah. My updates are brilliant, yeah. Dio TV ka
kutambira. Subscribe kuti zvizokufambira. Ano pane zvimwe zvima information. No worry, chakupai full information.